I greet you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. My name is Judith Chia. As part of our mission at Chitungwiza Church of Christ, we want to spread the gospel on all social media platforms. Church of Christ. Hallelujah. Ndinodaira speaker yangu iri kurira ndizvo. Ndinotenda. Ndisikuda kupedza nguva handei kubhuku raGenesis. Genesis chapter 21. Genesis chapter 21. The book of Genesis chapter 21. Nditendere ndiverenge verse 15 kusvika paverse ya 18. Genesis chapter 21 kubva pandima 15 yemukati kusvika pa 18. Ndine version yechirungu neyechishona. Ndigai ndiverenge yeshona. Ndodaira munhu wese anonzwa Shona. Haleluya. Nekuti muZimbabwe pa amendment 2013 constitution yedu tikavhura pa section 6 tinoona kuti muZimbabwe mune mitauro inokwana kuita 16. Saka pa 16 yese tese tinofanira kunge tichigona kuita sei kutaura zvokuti dai pano muri mukoti ndatobvunzwa kuti muruda kuti tishandise mutauro upi semudzidzisi nemudzidzi wesign language. Ndaibva ndati chii sign language handiti, then vanhu votopinda busy kutsvaga interpreter. Handisungirwe izvozvo. Saka ndikushandisa Shona panapa handiti. Ndodaira kuti tese tinoinzwa. Pavhesi ya 15 ndandiri kutaura apa ndichitira kuti vane maBhibheri vawane kudini kusvika vamwe vangu vari kuNew Testament. Pana akazoti kana vhesi usiri kuriona ingovhura pauri chero handiti. Wotongoverenga uchidaro. Zvanzi mvura yeguchu yakati yapera, akadana akakanda mwana pasi munyasi megwenzi. Iye akandogara pasi pakatarisana naye, nhambwe inenge ingasvika museve kana ukapotserwa. Nokuti wakati, ndirege kuona hangu mwana achifa. Akagara pakatarisana naye, akachema kwazvo. Mwari akanzwa izwi romukomana. Mutumwa waMwari akadanidzira kuna Hagari ari kudenga akati kwaari, zvaita seiko Hagari? Usatya, nokuti Mwari wanzwa izwi romukomana apo paari. Simuka, usimudze mukomana, umubate noruoko rwako, nokuti ndichamuita rudzi rukuru. Mwari werugare ngavaropafadze kuverengwa kweshoko ravo masikati ano. Haleluya. Vari kufara amen. Vauya kuzonzwa vhangeri amen. Ndinotenda Mwari panguva ino. Zvikuru kutanga karifutike kutanga kuparidzira pano. Ndakambopasvika hangu ndikamboimbisa, asi nhasi ndamira kuti ndidini ndiparidze. Kariwo zvekareke kutanga kuparidzira vechidiki vemuGreater Harare. Ndakambovaparidzira hangu, asi waiva musangano weGreater Harare yese wakaitirwa kuApwell. Saka ndinofara kwazvo kuti hakusi kuti ndinogona ba, asi nyasha dzaMwari nemujenya wangosvikiro papi pandiri. Kwete kuti ndinogona, asi nguva yadini yandapiwa naika. Ndofunga muri kuona nyangwe nekupfupikwa kwandakaita kudai. MuHarare tine varume varefu ndizvo vakasimba, asi ndiri pano kuti ndidini ndiparidzire kwamuri. Ndaitombotaura mazuva adarikaya ndichiti adai ndanga ndiripo panguva yaJesu, dzimweni dzenguva adai ndakakwira mumuti pamwe naZakeo handiti, kuti ndimuonewo, nekuti zvakazoitwa Zakeo Jesu akazonodya naye pai mumba make. Ndiri kutaura izvangu kuti ndiwaredze nguva, nekuti handina zvakawanda zvokutaura handiti, nguva yapera kudhara. Haleluya. Mukati meshoko raMwari pandaverenga ndinodaira vanhu vese inyaya yatinogona kuziva kana yatakambonzwa. Haleluya.
handiziwa mazuva ano kuti wanomutumidza kuti chii munhu akadaro, asi akanga ari mubatsiri mukati meimba yaAbhurahama nemudzimai wake Sara. Zvino tichitarisa mukati meshoko raMwari, zvinotiratidza kuti Abhurahama yakanga iri shamwari yani yaMwari. Handizvo? Abhurahama iri shamwari yaMwari, zvinoratidza kuti akanga ari munhu aitya Mwari, airemekedza Mwari. Paitaura Mwari kuna Abhurahama, vairatidza kuti pane ukama huripo hwakadzika. Zvoreva izvo kuti zviri possible kuti munhu anogona kuita shamwari yani. Imbozvibvunza kuti inini pandiri semudiki, am I a friend to God? Am I a friend of God? Mubvunzo wekuti ukazvibvunza unotanga kubvujunura kubva kumashure, woona kuti aiwa kana dai pasahwira waMwari handipo. Sahwira tinomuziva anozikanwa nekutuka nekudini, handiti? Pana sahwira chaipo handidiva handikwani. Asi Abhurahama zvino zvaakanga ari shamwari yani yaMwari. Zvino hama dzangu, sevechidiki, vana baba nana mai, zvakadii kunaka kuvavarira kuita shamwari yani yaMwari. Hazvina kuperera ipapo, handipo pane nyaya yangu. Nyaya yangu iri kuzouya tamunga mani, munga mababa Abhurahama, mbiru yekutenda, vaizikanwa nekutenda kusina mumwe munhu kana mukati mezuva ranhasi. Zvaitika sekudaro kuti Abhurahama audzwa kuti iwewe Abhurahama ndichaita rudzi rukuru kubva pauri. Zvino Abhurahama atitarisa zera rake anoona zviri impossible kuti nemakuriro andaita ndingazova nerudzi here, nekuti kana zvichinzi uchaita rudzi rukuru, zvikureva kuti one day in life uchazova nemwana, noti musikana haakudze rudzi. Haleluya, wana mai nevasikana, munonokudza rwekumwe, handiti? Zvoreva izvo kuti paiteurwa mwana muchinyi mukomana, handiti? Zvikachinzi izvo neshoko raMwari tikaverenga machapters ari mumashure, zvinotiratidza kuti kunyangwe naSara mudzimai akaseka. Vanoseka, haleluya. Ndofunga vasikana kuseka tinoseka, ndizvo? Anogona hake kusanyemwerera kudai bhata anenge atokuseka. Ipapo pandatokwidza patenda pane vatopedza vaiseka kudhara. Saka handizivi type yekuseka yakaitwa nani naSara. Achinzwa kuti iwe uchaita mwana, zvanzi anoseka. Zvinozotiratidza kuti paanozobara mwana, Isaac akatumidzwa kunzi Isaac nekuti Sara akaseka. Kusvikira mwana kutozotumidzirwa zita nekuda kwezvaitwa nani, zvakaitwa namai. Do you know kuti vamwe vanhu mazita atinawo akazouya paine zvimwe zvakaitwa kumashure, wozoguma wakudza Manyara kana kuti Yemurai, handiti? Zvera zvakadaro. Kana anzi Yemurai wozoti ndofunga kumashure kupane pakamboyemurwa munhu, handiti? Zita haringopiwi, ndizvo? Ukaona uine zita itombonobvunza kuti right, izvezvi baba namai nyatsodudzai kuti muzonditumidza zita iri zvanga zvafamba sei. Isu vamwe takatumidzwa mazita ekuti takadetseka kutsvaga mudhikishinari. Ndazoriwano hamene chidhikishinari chavini ndiri kuona chakadzidzise substance inogadziriswa, anzi panogadzirwa cocaine, then iyo substance yacho ndo inonzi Charles. Saka zvinenge zvakangodhakwa ni. Zvino mangwanani masikati ano ndoda kuti tidzidze chimwe chinhu kubva panyaya yandaverenga. Ndinodaira kuti ndaedza kujekesa kwatiri kubva nako. Sara aona kuti chipikirwa ichi handichagoni, handichatakuri mwana, anobva ataura
kuna Abrahama obva anomukonvisa omuti chirara naHagari meidhi wedu woita mwana naye. Ipapo chipikirwa chaMwari chiozadziswa. Sorry vanasikana nanaamai, you are good panyaya dzekukonvisa. Nekuti tiri kuzoona hazvina kutanga nemandiri. Kana mazokonvisa vanhu munongoti handina kutanga. Handii ndakatanga navo. Vasikana vanokonvisa vakomana. Mune nhare. Vasikana vanokonvisa zvokutanga kuti sweetheart unototanga kutsvaga waleti kuti iri papi wakutodonhedza munhenga. Haleluya. Vasikana vanogona kuti because nyaya iri papa iyi yanga isiri inobvumika zvokumhanya kai. Abrahama aiva shamwari yaMwari zvekuti aite imwe imba kunze uko zvaisaita. But ndiri kutaura kuti Sara akabudirira. I don't know kuti language yakashandisa ndei. Kana turi tumazita tuyetu ipapo twakadii twakabuda tichipotserwa mazoti kuti kuti zvibudirire ndizvo zvikachinzi zvinoitika sekudaro. Hagari anotakura pamuviri paAbhurahama ozvara mwana anozotumidzwa kunzi Ishmael. Tikacherechedza zvakanaka, shanje yakabva yabata futi ipapo. Kunani? Kuna Sara. Wabva wagodoka Sara ukati ko inini zvandazoita pamuviri zvakureva kuti mwana waHagari kana zvikazonzi baba vakuda kugova nhaka yavo yakutoenda kune festival. Godo bvaradini? Handizoziva apa, handisizoziva because nyaya yacho rungoenda kuna Sara iwo. Godo. Haiwa ndatombomazwa ndakagara apa. Ameno paangobuda. Handini? Vanhu vanogodoka. Apa ndichaziva kuti kuwasikana kuti kana anamai but ndisara handisi. Ngatiti ndisara munongoti aiwa kana vazogodoka iti handisi ndakatanga nani. Hatisi kuti izogodora iwa handiti. Asi Sara zvinobva zvamugodora obva adzinga maiden wake. Abva amudzinga. Handitika? Amudzinga zvinonzi anobva aenda ari mukati merenje. Abrahamu moyo werudo kana tadiwa fungeka. Tinotambudzika ndizvo. Kana ndazoona kuti vakomana vanotambudzika wadei naye. Vanokutambudzikirai. Abrahama zvinonzi anobva atora chekudya obva aisa muguchu obva atora mvura kurongedzera chinyi ama ishu. Handitika vakuenda vadzingwa navahosika. Vahosi ava havapikiswi. Ongoripewo pandakapfimbwa naAbrahama. Handiti? Ongoripewo unozo nhamo yandakasangana ndina Abhu unoiziwei? Akadzingwa akaenda murenje. Aenda murenje ndopatabva taverenga panapa pari kuuya musoro weshoko wandikuda kuti tikapedza nyangwe mukakangana zvandataura iti zvakaoma kudaro. Haleluya. Iti kudini? Aiwa shenzerai. Zvakaoma kudaro ndo musoro weshoko masikati ano. Ndoda kutaura zvinhu zvishoma-shoma zvatinoda kuti tigorangarira pamusoro unoti zvakaoma kudaro. Shoko raMwari patatangira kuverenga zvanzi izvi mvura yeguchu yakati yapera. Haleluya, haleluya. Tarirai panapa chimiro chiripo. Hagari achiri kuyamwisa ane kamwana kacheche apinda mukati merenje. Renje randinoziva hariwanike miti, ivhu rega rega, hamuna mvura, hamuna mafruits. Angori ega, hakugare vanhu. Mhuka dzinowanika ikoko ndedzine makumbo marefu. Zvoreva izvo kuti Hagari panguva yaari murenje ari ega. Dzimweni dzenguva hatizivi mazuva aakanga agara, asi zvinonzi mvura yeguchu yakati yapera. Tobva tati zvakaoma kudaro.
vakomana nevasikana vana baba nana mai, tiri kutaura masikati ano. Zvanzi mvura yeguchu yakati yapera. Zvoreva izvo kuti dzimweni dzenguva tariro yaHagari yakanga iri patuchikafu twaakanga ainacho. Ndozviziva kuti mai kana muchiyamwisa hamugoni kuyamwisa musina chekudya. Panodiwa chekudya, panodiwa mvura kuti mukaka udini uwanike. Asi shoko rabva rati zvino mvura yeguchu yakati yapera. Rega nditi hama dzadiwa, zvakaoma kudaro, kunyangwe mvura yemuguchu rako ikange yapera. Pandiri kutaura nyaya yemvura yeguchu, ndoziva kuti dzimweni dzenguva vanhu vachata komufundisi vari kuti kudini. Hatina kuuya kana nemabhotoro drink. Pachanwa drink. Hanzi drink chanwa. Hatina kuuya nemabhotoro drink daika. Ndo mabvunzire vakuru. Hatina kuuya nezvigubu zvekuti tingaisire mvura. Hatina kuuya neguchu rekuti ringange rine mvura. Mufundisi vari kutaure shoko riri kuti kudini. Paya hama mudikani, ndinoziva kuti takapindana nedzakawanda, vakomana nevasikana, pane zvatakapererwa nazvo. Tiri kuti zvakaoma kudaro. Unoti uchifamba dzimweni dzenguva vamwe vachizora mafuta akanaka, iwe musikana uchiri kune iwaya ane chimwana chakadai hadini emabhebi krezi aya, ndo uchiri kudini, ndo uchiri kuzora. Dzimweni dzenguva akutopera. Hama vadikani, ndiri kutaura nevamwe vanhu vakararama upenyu hwekuti mvura muguchu yaipera. Mumba musina mafuta ekubikisa, mumba musina upu hwekudya sadza, muhomwe musina kana mari yeairtime. Tiri kuti zvakaoma kudaro. Isu vamwe takakurira kumamisha. I remember ndichienda kuchikoro ndisina bhutsu. Vanhu bvape ndakaenda first day. Mangwana acho ndakaona mafriends angu achi asina bhutsu. Ivo vaifungidzira kuti istairaka inobhutsa hakuna. Because kuchikoro kusekondari munokuziva munhu akauya akagerwa kati yake. Mangwana unoona 3-4 unogara nawo padeksi wakarwachi. Kati iyo handisi. Ini ndakanga ndisina bhutsu, kwete kuti ndandinazo ndaekeristera ndandisitorina bhutsu. Ndotonawo mwangoyo wasinawo bhutsu. Atotofamba rimwe dhei ndikauya trouzi richitongera dyiwa nemombe rakaunyana. Ainenge yakakumirwa tatine maaina ekututira marasha ai. Wozotanga kudini? Imi majairi akadze ngoti mazano kwana icheche kuti ngoti cheche hadiri chistimu cheche ngoti makura zvakanaka isaitutira marasha umbotendera neyedu tire kuti tikapike moto wenda ubwono aina ubwodzokera panze wochidini kuti wochikirenga uchibhusta hadidika kuti zvifaye zvanga zvakaoma. Mvura yemuguchu ikapera, tine zvatichadzidza naika. Tiri kuti mvura yemuguchu yakati yapera. Mvura yemuguchu yakati yapera. Tapedza chikoro tisu waya wakagara kumusha. Munizo? Ini ndakati grade 0. Ndakabva kuHarare. Ndichienda kumusha ndichinoita grade 0. Pandati grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6, grade 7, form 1, form 2, form 3, form 4, pandati form 3, pandati form 4. Pandagara futi 2 years. Andabvira ndatsika muHarare. Hallelujah. Kwete kuti handina hama muHarare. Kwete kuti ndanga ndisingakuziwa. Asi papa sina mari yekuenda kuholiday. Taingomirira vanenge vauya kumaholiday wato. Wouya, vakauya netunzwa kuti chivabira hadii. Taito ndozo taiziwa izvo akangoya kana nekachitoyi kakaisa kawanda. Bvuzi ndo patinozviwanira. Ndogara ndichiseka chita izve mapurema nemapamba izvi. Takazvi zvakatipotsa. Tisu wema t-shirts hatisi kuti aibharwa ndeyechiipapo.
kuna nawo Zimbabwe kwedu munongoziva kuti kunozikana yani ndoaibvarurwa iwayo todini topfeka. Ndiri kuti hama wadikani, zvakaoma kudaro. Mwari ngaakudzwe, Mwari ngaanamatwe. Kunyangwe usina chekupfeka, kunyangwe usina mari muhomwe, kunyangwe kumba usina kumira zvakanaka, endai munobvunza vabereki venyu munzwe nhoroondo dzavainadzo nemararamiro avakaita. Nevamwe vedu panapa, vamwe vabereki vakasangana navo muchirara musina chamadya. Ndakambosvika pamba patete wangu rimwe zuva, vaine maplesi egomba aya masosa aya akazara dere bvunzwe munoziva reblack dere rekuti unogona kumonera pamusuwa inopa pasina sadza. Ndakanzwa ndiri kuroti kuti katako chiri kuita kunge chiri kudhonzwa vachii. Ino vanhu vari kudini, vari kukwekweta derere, hapana sadza. Zvinhu zvaiva zvakaoma. Munogona kufunga kuti ndiri kunyema. Ndiri kuti zvinhu zvinooma. Vamwe vakura zvakanaka, vamwe vakura zvakaita sei, zvakanaka, kuti unomuka chiti pane munhu atuna manyuju zvangwava zvanga zvisiko. Vanhu vaikwachurana kukokora poto kana patozobikwa sadza ati vanhu vairwa. Ndo pamwe pakabva magiraji emadzikoma nemadzinikina kuti iwo akambondikokorera makoko angu iyo andandapawisa ndii ukangobwaira chete goko hamusisi. Ndiri kuti zvakaoma kudaro wadikani, ngatikudzei Mwari, ngatinamatei Mwari. Mumwe nemumwe ane background yake ndizvo. Ini ndikakutaurirai background yangu panapa, munoramba. Munodini? Munoramba, hamubvume kuti zveshuwa chimufana ichi chakatombochairwoma school fees mufundisi waini. Mota yekurejista yaitakura yaienda nemari dzekurejista form 4 chaiyo ichiti girigirigirirawo. Ini ndiripo so school ndingiri mari yekurejista isati yadini, isati yawanika. Maticha kuzoita kumhanya-mhanya. Mumwe wandireti aonawo kuti ndiri kugona here ondirejistira. I remember headmaster wakandirejistira English, metemu wangu weShona wakandirejistira Shona, nemamwe andisingagoni kutaura. Ende zvadaro rega ndikutaurire hama wadikani kuti ukanyora pfungwa dzako dziri ikoko hapana chinobuda, hapana chakabuda. Haleluya. Vamwe vaiti kana munhu usina metsaona kwaunoenda izvo ndiri kuti wewe hazina metsa zvakaoma kudaro. Kudza Jehovha zvauri zviri nani pane zvemumwe. Chifukunurai mabackgrounds enyu, woti mumwoyo mako zvakaoma kudaro. Ndinonamata Mwari. Ndabva kumusha ngauyo mufana wangu ati mukoma magarisa kumusha, uyai mumbovanawo basa. Ndakauya muEpwepe epatana ati chimfuti chakagara muEpwepe pakati payo Harare. Kana uya kuHarare ukasasvika kuEpwepe taita huna kusvika kuHarare. Ndakagara muEpwepe mekuti unenge uchiona kumana tumwe tuwana turi munzira unyasoti akakatobvisa uniform kabva kapfeka rumini kaakutodini kaakutoenda kubasa. Epwepe ine nhoroondo hombe yechipfambi. Pane kunonzi kubooster taingodarikooneko mari papasina vaiwe taingomedza mari tichidini. Ndakazozviona ndikatenda Mwari kuti dai taiwane mari ipapo nhasi ndisiri kuparisa pano. Nekuti kavanenge vakangogara panze, vakagarawo panze muchidarika muchitoya muri kuita ati indaishanda mubaba. Ndoma ndaita zvekugera izvozvo vanenge vachida kugerwa mukandipa zvigero zvachone ndinokugera zvekuti uyauzoona ati ndaita zvekugera ndiri pabhabha ipapo ndakashanda 6 months. Ino kuEpwepe hakuna hama yangu iriko, mufana wangu aitogarawo pai mubhabha rake. Saka indaitoti kuseni na 6 o'clock ndamuka ndakubatidza generator kakuna chijino shungurudza panyika ino generator rikamboremba kubaka umbori pedu kuzore ugadzika chidiro uti zvichiramba zvichinetsa kuseni uko
chambobaka ndamborowa ndagera mafoni ndichichajisa kusvikira kuma 9 dzemanheru ndobva ndatora generator rangu ndobva ndaisa pai ndobva ndaisa mubhabha ndobva ndavhara bhabha nemukati magumbezi angu ndotora pasi pechikaunda ndakutowaridza for manzi mangani 6 ndichirama upenyu ihwohwo. And to be honest and to be frank enough, handina kana musi wano wandakapiwa mari yepay kana 1 kana chinyi kana 1 musi wandakapiwa pay ndaitoti ndikapiwa 50 cents zvimwe handichataura but ingozoiti ndainzi murasta handiti chinamato chinotombobuda nekuda kwenzvimbo yanenge chidi ndakatombomonwa ndakarukwa free hand ndakarukwa free hand wamwe wachiditi busy wamwe wachiti busy signal wamwe wachiditi murasta auya achititsa unongopiwa mazita chero handitika nekuda kwechimiro chaunenge handisi kunyepa wamwe wanawo mazita muno handiti nezvauri nezvaunozvibata nazvo une mazita ane indainzi murasta ndichinzi tsano ndobva ndambonzi busy signal handiti nekuda kwehesi yawange ndinayo. Zvimwe zvedoro zvese izvi yanga yafuta. Haleluya. Ndorimemba rimwe zuva pamberi pebhabha pangu pakacherwa chidreni chinoyeredza mubrodai ndakashedzera ndikati ko munhu handisiya kumhiri kwaLimpopo ndiani ndaitadza kuyambuka kana kagoronga nekudhakwa ino rataidhakwa naro hataitenga tega because mari papasini taingosvikawo panenge pazviri kuitwa ipapo utongonogarawo vanhu unzwisa tsitsuki Zvakawoma kudaro rakadaima nhasi tiri pano kupupura kunaka kwaJehovha. Amen. Tikaitsanangura nhoroondo yachoneka haiperi nekuenda kuzvikoro zvevafundisi kwese uku takazoenda hazvina kupera tisi waya wakashanda kushandira maschool fees mukaenda kusaiti nyowani kwakavakwa chikoro miti yese yakadyarwa makomba akacherwa mungobva ataiwa imbouya kuno kumborowa holiday preaching kunoku kana wapedza kurowa holiday preaching totumira mari yechinyi yeschool fees. Asi ndikakuudzai kuti patakazoenda kuno graduate ndakandine 3 awards unozondibvunza kuti anga arechi zvakaoma kudaro kudzai mari pana atitaurai ndakandine inonzi valedictorian award. It's an award offered to someone ane highest grades. Ndakandine 37 distinction out of 52. Tabva ipapo ndobva ndaona imwe inonzi homiletics. Handitika homiletics ndiyo yekunzi pulpit technician, kuti pavanhu vese vaiva pachikoro I was the best pakutaura. Ndofunga muri kuzviona. Then the third one yaienda kuma subjects. Ndine ma distinction ku Greek neku Hebrew. Saka ukatarisa zvese izvozvo neko wakabva unoti zvakaoma kudaro ndinonamata ani. Hatina kuregera kunamata. Ndakutopedza hangu. Taona nyaya iri pana Hagari naika. Ndiri kutaura izvi nekuti pane mumwe munhu izvezvi ari kutaura kumana zvandiri izvi ndichazowewo. Ko kwandakabva uku ndichasvikawo here kune vamwe. Ndiri kutaura mangwanani ano anenge masikati kuti hama mudikani mukomana musikana mai nababa zvakaoma kudaro namata Mwari. Mukudze munamati. Hagari mvura yemuguchu yakati yapera. Zvaanoita anobva aenda nechekure zvanzi nzvimbo yakaita sepanoposherwa chinyi museve. Zvikanzi akanomira ipapo amira ipapo zvinonzi akatanga kuchema akaendera chinhu chaakaendera ipapo aisada kuona mwana wake achidini achifa. Asi still mwoyo wekubereka Hagari anga akatarisa iboko adii pane pekuti wasiya hako but unongo wakatarisa kupi ikoko. Tiri kutaura pamusoro pema hard decisions atinogona kuita mukati meupenyu.
Pfungwa yekutanga tatotaura mvura yemuguchu yakati yadini yapera. Wochidzokera kunhoroondo yako, wodzokera kubackground yako, kunyangwe yeshamwari yako, kunyangwe yevabereki vako, vaudze kuti zvakaoma kudaro, namatai Mwari. Kunyangwe mvura yemuguchu ikapera, zvinhu zvikaoma, zvinhu zvikanetsa, tariro dzikaita sedzakufa, hatifaniri kurega kunamata Mwari. Handiti? Kunzima kunjalo. Handere torova zvo. Asi kupera ipapo nhasi. Chipiri noyekupedzesera. Fune ndaida kuramba ndichitaura. Asi nekuda kwenguva dzangu rega nditaure pfungwa yekupedzesera ndizvo. Pfungwa yekupedzesera tanzwa kuti Hagari paakaita decision yake yakaoma yekusiya mwana wake kuti afe asingaoni, zvinonzi pakauya izwi rakabva kumutumwa waMwari rikati, Hagari, uri kuchemei? Ndanzwa kuchema kwei kwemukomana. Mazano vanhu vari kutaura zvemukomana, handiye mukomana wandoti handiti tikutaura uyu mwana wani waHagari, handiti Mwari wakanzwa kuchema kwani, kuchema kwemukomana. Vakati aiwa danya hake mukomana, ndiri kunzwa izwi rani, izwi rake. Ndiri kutaura hama mudikani kuti zvakaoma kudaro Mwari vanokunzwa. Zvakaoma kudaro Mwari vanokunzwa. Asi zvinotangira pakunge taita madecisions akaoma. Kuti nyika inonakidza vechidiki. Haleluya. Vechidiki nyika inodini? Nyika inotapira. Handitika? Nyika inozipa. Asi pane panodiwa kuti uite hard decision kana wada kunamata Mwari. Kusiya zvenyika izvi. Kana Hagari akasiya mwana wake wedangwa kuti afire ipapo, iwe ungazotadza kusiya nyika ndiwakaisika. Uyu Hagari akatozvara mwana iye. Kunotanga ari mwana wake. Tobva taita maKristu ekuti nyika anoda kuitoisa paii muhomwe kuti hai inini nenyika chi. Muri kuziva zvandiri kutaura ndisi? Handisi kuda kupedza nguva kuti ndikuudzei kuti munyika munei. Nekuti kamudariro kamaita kuti munonakidzana, muri kuzviziva kuti munyika munei. Saka ndoda kuti panguva dzino vanhu patichazodzokera, kungadai kuri kumasangano kwedu, kungadai kuri kudzimba kwedu, timbogarawo pasi toita hard decision kuti aiwozvo nyika ndakukusiya uchifa hako wega, ini nditeere Mwari. Tabva ipapo Mwari wachanzwa izwi rako nekuchema kwako. Dzimwe nguva minamato hainzwi kuna Mwari nekuti hatisi kuita sarudzo dzakaoma. I know zvakaoma kuti usiye kadresi kako kagadii. I know kuti zvakaoma kuti usiye iyo yekureva-reva. I know kuti zvakaoma kuti usiye randachamboreva kuti rainditadzisa kuyambuka kadreni kanoyevedza mvura cheka. I know kuti zvakaoma kuti usiye imwe shamwari yako yaunoziva kuti munoonana masikati chete, usiku anenge aine kupi kwaanenge ari. Zvakaoma kusiya shamwari idzodzo. Asi hama mudikani, take a hard decision to leave those things. Uteere ani? Unamate Mwari. Wanamata Mwari, zvanzi naMwari, ndanzwa kuchema kwezwi remukomana. Uchanzwikwa kuchema kwani? Kuchema kwako. Zvinototi zvakaoma kudaro, chema kuna Mwari, Mwari vanokunzwa. Kunyangwe zvikaoma zvinengei, Mwari vanodini? Mwari vanonzwa. Tinawo mienzaniso yakawanda yevanhu vakanga vari munguva dzakaoma, vakadaidzira kuna Mwari, vakanzwikwa. Vamwe vaiva mumakomba chaiwo, shumba dzakavatenderedza. Vamwe vaiva mumoto, moto uchipisa, asi vakadaidzira kuna Mwari, Mwari akanzwa kuchema kwavo. Zvineva usati wambokandwa mugomba reshumbani. Ausati wamboiswa mumoto, isi takamboenda kumasowe taingononyepedzera kutsikana. Vamwe vaitotsika moto, vamwe vaidini, vamwe vaitsika. Asi isusu taisadini, unopisa. Zvese izvo zvausati wasangana nazvo. Saka una reason yekuti handina need yekudanidzira kuna Mwari.
kana kuti hauna rizini yekuti changu Mwari haachigone. Kana Mwari akasimudza ivavavo kubva mumakomba eshumba, shumba dzikatozvimbirwa, kutodzvowa shuwa munhu ari mumugomba. Moto kuiswa mumoto kudaiwa vakomana vatatu vaiva, kwakutoonekwa mumwe wechi4, imakanda vatatu kufinhura ndiri. Saka ndiri kuti zvako iwewe, nyangwe zvakaoma zvinenge zvakaoma kudaro, namata Mwari mukudzi. Mwari ngavakuitire zvakanaka, vakomana nevasikana, vana baba nana mai. Tadzidzei mangwanani ano pamunyaya yaHagari, muranda mukati meupenyu hwake. Chekutanga, mvura yemuguchu rake yakadini? Yakapera. Mvura yemuguchu yapera, zvikanzi izvo akaita sarudzo yakaoma. Handitika, akaita sarudzo yakadini? Yakaoma. Aita sarudzo yakaoma, Mwari vakanzi vaiswire mukomana. Saka ndiri kuti zvakaoma kudaro, Mwari ngaakudzwe. Mwari ngaakuitire zvakanaka nekuropafadza shoko rawo masikati ano. Amen. Maita basa guru nekuti panguva pamwe chete nenzeve dzenyu. This audio recording was brought to you by Chitungwiza Church of Christ.